kuna ari kuti fuka mangwana uchamuka uri chirema kuna ari kujaja nezvasi kuziva kuti zvivi zvako iwewe muka wakafa mwari haajaje munhu according to people mwari anototi iye wacho iyeye ari mumatope iyeye iye wacho iyeye ari kunzi aite iyeye iye wacho iyeye ari kunzi ngaarovererwe iyeye mwari anoti ndowandiri kuda kugadza ana kugadza pateburo panogarwa nemadzimambo iwori razaro agoita kuti even vari kufunga kuti vakuwisira pasi ugotsvagwa mumakambani anotyisa usina kana CV usina kana qualification ugonzi wamaneja ugonzi wakumaneja vanhu vakadzidza iwe usina kudzidza He is the God who uplifts the West. Mwari paka uya pano pasi. Haana mbobvira achaga vanhu vane mari. Haana mbobvira achaga vanhu vane tunhu twavo. Haana mbobvira achaga mhene. Mwari akatsvaga madisciples.